Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo secrets confessions tiripo pano channel yedu. Please hit the like button and also make sure that you comment comment section. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai zvakangoma nazvo veduwe. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Izvo ndo zvakaitika. Ndakazotokwanisa kuzototengesa chigunwe changu ende mari ndakazotoita. Asi inzwai zvakaitika pamotikari dzandakatenga nhatu mushure mekunge ndapiwa hard cash. Nekuzofamba ndikabva ndachizonotora zvimwe zvinhu zvandakatora kuMozambique. Zvimwe zvacho zvava kundinetsa. Pronashe ndiri kunyora izvi ndichida kuti munge muchindinzwisisa nekuti ini wacho pachezvangu I doubt my own sanity. Ndinoita sekuti ndava kupenga zvishoma nezvishoma. Kutaura kwangu kwandinoita dzimwe nguva hakutonzwisisiki. Handisi kuda kuzivikanwa. Ndapota please musazoudza vanhu real name nekuti handina nguva yekugadzira ghost account. Ndangoti ndike ndichikuudzai zvakaitika ende vanhu vazhinji munofira pakugamuchira zvipo zvinenge zvabva kuna Satani muchiti zvipo izvozvo zvabva kuna Mwari. Makore mashoma apfuura ndainge ndichishanda kunonzi kuDanone kana muchikuziva kuWestern Cape. Tainge tistori nawo mapepa mukoma kudzidza ndakatodzidza, a very well educated man. Ndakatoenda kuuniversity but system yemuZimbabwe it has failed a lot of us. Dai kwanga kuri kunzi nyika yainge iri right economy ine hutano, isusu vamwe tingadai titori nemari because I am an economist but mukoma I ended up working mumaprazi. Saka upenyu hwacho hwainge hwakaoma mukoma ende ndaiedzawo nepose pandainge ndichigona napo kuti ndinge ndichishingirira kubatanidza mari ndinge ndichizotangawo business but zvainge zvisina kumira zvakanaka. Taiwanzokumuka kuma 4 am ende dzimwe nguva taingorarama nekutya police zuva nezuva. Ndainge ndiri munhu ainge asingachazivi kuti ndiri kuenda kupi. Kubva zvandainge ndakapinda munyika yeSouth Africa mainge muri mugore ra2008 kusvika ndichizoromba handina kumbogara ndakakwanisa kuunganidza mari inosvikawo kana 20,000. Ndainge ndachemberera muSouth Africa, ndachembedzwa nemaprazi asi ndisina kana chinhu chekuratidzawo kuti izvi ndo zvandakaitawo muchoni. Rimwe zuva takati tiri kubasa, mumwe murume watainge tichishanda naye aibva kumasvingo uko. Saka akabva angotaura nyaya yekuti pane zvaainge akaona mune rimwe group repa WhatsApp hanzi kuHarare kwainge kuine vanhu avo vainge vachitsvaka zvigunwe. Vanhu ava vainge vakaromba, saka mukuromba kwavo vainge vava kutenga zvigunwe zvevanhu kuti vange vachizvishandisa mukurombwa hwavo. Saka takatanga kuseka. Munongoziva kuti nyaya dzepamabasa munotoita debate kunyange usingatobelieve kuti zvinhu zviri kutaurwa ndezvechokwadi but munenge muchida kungoti nguva dzinge dzichifamba nekuti akomana basa remupurazi ragara rinorwadza, rinodawo kuti mupote muchimbotandara muchiita nyaya. Saka takaseka, tose takaseka tikati hakuna zvinhu zvakadaro. Ndiani angada kucheka chigunwe chake kuti angachipiwa mari? Asi nyaya iyi yakaramba mukomana ichingotaurwa nezvayo muma WhatsApp ende tichitoona nemascreenshot ekutoti vanhu vainge vachitopiwa mari. Saka pane imwe message iyo yandakazoona yainge yakanyorwa kuti 40,000 kutengesa chigunwe chako chihombe, 25,000 middle tom, then aka kachigunwe kadiki aka waipiwa $10,000. Tikati manyepo. Takangoti zvimwe kuda zvimameme zvepama WhatsApp but kana wava wega manje ndo paunotanga kugaya kuti but mari iyi yakawanda mani. Kana ndikachekwa kana chigunwe chimwe chete ndikavapa vanhu ava ndinongoramba ndichingorarama. Saka pandakazoona
nyaya iyi ichingoramba ichingotaurwa nezvayo, ndo pandakabva ndachizonzwa zvichinzi vanhu ava vainge vachitengesa zvigunwe zvavo vainge vachibatika kuZimex Mall. Ndakabva ndati kukana kuri kunzi ndezvechokwadi. Handina kumbofunga zvakanyanyisa, but ndakangoti ini ndikuda kuzvionerawo pamunhu sefodya. Ndakadzoka kuHarare ndichiti ndiri kuda kuzoshanyira amai vangu. Handina kuudza mukadzi wandainge ndichigara naye uyo wandakasiya ainge ava nepamuviri. It was unfortunate kuti nhumbu yake yakangosangana nawo nechiga chekuti riri ropa kudaro ringe richizoshandiswa pamhiko dzangu dzeurombwa kuchenurwa kubva kumhepo dzevafi avo vandainge ndachekeresa. Saka ndakasvika kuZimex. Ndasvika paZimex paya, ininiwo ndakakurira muHighfields by the way, saka Harare ndinotoiziva in and out. Ndakatongobuda pa10 ndokubva ndati muHarare muCBD, ndokubva ndaenda hangu kuZimex. Ndasvika paya vanhu vaitoramba ende vaitoseka vachiti inyaya yakangogadzirwa nekuti panapa tatoneta nevanhu vari kungouya vachibvunza vachida kukonfema kuti ichokwadi here kuti kune vanhu vari kutenga zvigunwe zvevanhu panapa paZimex. Saka ndakazoti ndava kufamba mukomanashi, ndo pandakazonzwa umwe mukomana akangouya kwandiri akati, ewe zvinhu zvakadai kunyange zvikanzi zviri kuitwa mupublic but hazvifi zvakaitika pajekerere, vanhu vanoramba but zvinenge zvichitoitika. Akati iye ainge atori agent, ainge achipiwa mari kana akakwanisa kuti ange achiunza vanhu kune imwe mbinga yainge yakaromba. Akati zvinhu izvi zvinongoitwa muchinyararire nekuti vanhu vacho havabatiki panapa. Ndinongonzi huya nevanhu, pari zvino kwakanyarara kuri zini. Ndatova nemwedzi wose ndisati ndanzi huya nevanhu. Saka akanditi chindipa mafoni numbers ako kana kuri kunzi ndikazonzi huya nevanhu, list racho rakakura but ndinokwanisa kuzokubatsira but unondipa something. Ndikati idzi ndonhema manje, munhu uyo ari kuda kutondirova bhegi. Sezvo ndainge ndiine kamari kandainge ndiinako ka$100 US, iye ainge akati anoda $250 US kuti anga achindiendesa kune vanhu avo vainge vachitenga zvigunwe. Mukomanashi akazoti nerimwe zuva akandisendera message paWhatsApp, wainge kuri usiku, it was kuma 11 PM. Ndakatochila padeni paya ndokubva ndaona message yainge yakanzi wangu wadi mangwana munokwanisa kupinda mutauni here Chibaba, but kana mukapinda mutauni Chibaba make sure kuti munounza mari yangu. Ndikati iyo iya here yatakataurirana. Akanditi hongu. Ndikati pari zvinozvi handina mari, ndangosara nebhuru rimwe chete. Akanditi okay it's fine, pindai mutonazi Chibaba tinotaura. Akabva adeleta mamessages acho ose, so akadeleta for everyone. Then ndokubva ndachizoti mangwana acho makuseni ndakabuda padeni ndichingoita sekunge ndiri kutongorova hangu zvimaraundi zvangu. Ndokubva ndati tonazi ndakananga city, ndikabva ndaenda kuZimex but takanosangana somewhere else. Ndokubva anditi pinda mukombi. Ndakaona kuti mukombi mainge muine vanhu vainge varimo kuda vaitosvika 7 vainge vari mukombi. Saka pandakapinda mukombi ndakatoona kutoti munhu wose ainge arimo aitoratidza kuti ainge achitotya. Ndikataura nevamwe madha vainge vakagara padhuze neni, vakanditi ivoko vainge vachida kutengesa chigunwe chavo, vainge vabhadharawo mari, saka vainge vasiri shuwa nezvavainge vachida kuita, vasingazivi kuti kombi yavainge vakwira mairi yainge iri yembavha here kana kuti kwete. Vachiti zvinoko kana kuri kunzi tikaenda tikanourawa tirisu, but vakati nenhamo yandinayo ndoda kuti ndinge ndichizvisimudzira. She shared with me a painful story. Vakati vainge vakasiyiwa nemurume wavo akangoenda kumheri kwemakungwa akatongotanga kuva ignore. Saka kamari kavainge vainako kavainge vakatumidzirwa nemurume kuti vakwanise kutengawo chikafu nemamwe mabills, ndokamari kavainge vakasungirira mushure mekunge vaudzwa nemukomana iyeye kuti kana vachida kutengesa chigunwe vaitofanira kutoti vange vachimubhadhara mari. Saka ndo mari yavainge vachida kushandisa iyoyo. Saka vatatanga kutaura, kombi yakarohwa mukoma. Tikabva tachizoenda kumarondera, takanosvika pane rimwe prazi apo patakanosangana neumwe mudhara ainge ari wechirudzi. Mudhara uyu akafamba nesu. Paprazi ipapo paita zvekupfuwiwa
huku takafamba kuda about 45 minutes. Takazosvika pamwe painge paine chimusasa. Sekuru vaya vakabva vachizopindamo, vakabva vachizotanga kutaura nesu. Tikaudzwa kuti tose tainge tichazopiwa mari dzedu, but mari idzi taisazodzipiwa cash. Mari dzaizouya kwatiri depending nekuti unenge wachekeresa chigunwe kana kuti zvigunwe zvingani. Vakati avo vanenge vachida mari yakawanda vaizovapa mishonga kuti mari inge ichizouya kwauri yakawanda. Mukomana pandakapindamo muchidumba ichocho, ndakabva ndachizoona kuti mainge muine imwe n'anga, asi n'anga iyi yainge iri kuseri kwerimwe jira rainge riri red. Handina kuziva kuti n'anga iyoyo yainge yakaita sei. Chakandika chikamadza pairi n'anga iyi ndechekuti yaitaura voice rechikadzi nevoice remunhurume panguva imwe chete. Saka ndina kukwanisa kuziva kuti ainge ari murume here kana kuti ainge ari munhukadzi. Saka after ndaitiswa mhiko dzekuti zvose zvandainge ndichida kuita ndainge ndisina kumanikidzwa, ende kana zvainge zvichazopanduka zvaizopandukira ini nedzinza rangu. Ivo sekuru vacho ivavo zvaisazodzoka kudzinza ravo. Uye zvekare mukomanashi vaitokuudza kuti ziva kuti kana wafa iwewe mweya wako kune kunzvimbo kwauchazoenda, nekuti wasarudza zvakapfava sekunge honye. Ndopavakabva vachizopa kamudhara kaya ako kakange katisvitsa munzvimbo iyoyo. Akakabva kachizouya neplate. Plate iyi yainge iine makonye mukati. Vakabva vachizotora twine ndokubva vasunga chigunwe changu. Vasunga chigunwe changu netwine kudaro, vakabva vachizotora makonye maviri matatu. Makonye awa vakamaisa pagumbo rangu, ndokubva makonye aya abva achizotanga kufamba. Akafamba kusvika achizoenda pachigunwe chiya icho chavainge vasunga netwine. Mukomanashe akapinda muchigunwe changu nekunzara uko. Handina pain yandakanzwa, asi ndakangonzwa kakungonyerekedzwa kuratidza kuti pane zvainge zvichiitika. Vakabva vanditi zvatoita. Ndikati zvaita. Vakanditi mushure kwekunge ndagara mazuva 5 kana kuti 7, vakati vamwe zvavo zvigunwe zvinokasika kudonha, ndopandichawana mari yangu. Vakandipa shizha, vakanditi shizha iroro muti wacho uri kuMozambique. Vakanditi kana chigunwe changu pandinomuka ndisisina chigunwe ndaifanira kuti ndinge ndichizochitora, but ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizochibata nemaoko angu awa, asi ndaifanira kuti ndinge ndichizochibata ndichishandisa plastic kana kuti maglovos. Saka ndakabva ndachizoenda kumba. Ndaenda kumba mukomanashi, usiku hwacho ndakatanga kunzwa kutsva pachigunwe. Saka ndakangoti sezvo ndainge ndasungwa netwine, because ropa mukomanashi rainge rava kusanyatso kufamba zvakanaka, saka chakazvimba chichita sekunge chainge chava kutoda kutoputika. Saka ndainzwa kutsva mukati plus nekuvaviwa. Ndakapedzisira ndatora chigero zvandainge ndichiita mukoma nechigero ichocho kuya kuri point and sharp ndokwandainge ndichiparapara kuri kuzvikwenya. Ndakangorara ndakagara mukoma because ndainzwa kuvaviwa. Hope hadzingabati pakadaro kana uchivaviwa mukati menyama dzako. Saka kwakazoti kwava kuma 3 ndopandakabva ndachizongobatwa nehope. Ndabatwa nehope kudaro mukomanashi ndakarota mumba mune vanhu vakapindamo mumba. Vanhu ava vakangotaura neni, but handizivi kuti vainge vachiti kudii kwandiri, asi chandinoziva ndechekuti ndakangobvumira mudenga ndokubva ndatoona vava kutotora chigunwe changu vakabuda nacho. But vanhu ava hembe dzavainge vakapfeka zvinhu zveblack, ende vaityisa vanhu ivavo. Zviso zvavo zvaisatarisika ruviri. Ndakabva ndachizoti mushure mekunge ndaita mazuva 5 ndichingorara ndakagara ndichikwenya chigunwe changu. Ndakazomuka mangwana acho ezuva renumber 6 ndopandakabva ndachizoona kuti chigunwe chainge chatodonha, chainge chiripo pambedha ipapo, ende ropa rainge richibuda, but ropa iri raisambobuda rakawanda. Ipapo ndopandakatanga kunzwa pain manje.
Chekutanga chandakaita, ndakamuka ndikatsvaka chidhende ndikazvisunga mukoma. Ungairova mhere pakadaro, zvainge zviri zvinhu zvangu izvi zvandainge ndakazvitsvakira ndega, yainge iri secret yangu. Ndakatsvaka chidhende ndikazvisunga gumbo rangu. Ndopa ndakabva ndachizotora plastic ndikabva ndachizonhonga chigunwe chainge chiri pamachira, ndikabva ndachizochiisa pamusoro peshizha sezvatainge takadzidziswa kuti unopfunya chisero, then wobva wachizotora shizha wobva wachizoisa chigunwe pamusoro peshizha. Pandakangoita saizvozvo mukoma, ndakangoona murume akamira kumberi kwangu, ainge aine zitsvimbo, ainge ari munhu mutema, uye zvekare ainge akapfeka zidrezi zidema-dema, ainge akapfeka zvekare maglass mashades. Aityisa murume iyeye. Akati kwandiri, waita basa. Ndokubva atonyangarika. Ndikatoona shizha riya rainge ratonyangarika zvekare nechigunwe. Kufamba manje rakava dambudziko mukoma. Usiku hwacho ihwohwo ndopa ndakaona mari yekutanga 40,000. Ndakaita mazuva akatevedzana ndichingoita mari chete. Sezvo ndainge ndava nemari, ndikabva ndati pano padhina pachagariki. Ndakatsvaka imba mukoma, ndikatanga kugara somewhere else kwandaiziva kuti hakuna munhu anokwanisa kuzonotisa mamovements angu kusvika ndichizonopora. Mukoma nashi, pane pandainzwa pain. Ndaiti kana ndikatanga kunzwa pain kudaro, ndaiva ndiine mushonga uyo wandainge ndakanotenga kufamasi, wandaipota ndichizora pachironda, asi chakakasika kuoma. Chairwadza mukoma, asi within 1 week painge patovharika, kuita sekunge ndakangozvarwa ndiine zvigunwe zvakashota. Ipapo ndainge ndatova right. Ndakatanga kunzwa mavoice ainge achitaura neni, akanditi, wakakomborerwa fani iwe nekuti wasarudzwa. But mavoice awa ndainzwa ari mavoices evanhu vanenge vachitaura neni panguva imwe chete. Vanhu ava vaiti kana vachitaura neni kudaro panguva imwe chete, mukoma nashi, ndaibva ndaona zviso zvinenge zvichipenya kumberi kwangu. Vaiti wakakomborerwa iwe nekuti wakasarudzwa. Mari yakaramba ichingouya. Ndopa ndakabva ndachizotanga kufamba manje, ndisingachanzwisisi kuti sei ndainge ndava kuramba ndichingobata mari. Chimwe zvekare chakandishamisa, pandakaenda kuZimex mukoma, ipapo ndainge ndatotenga motikari yangu yekutanga. Motikari yangu yandakatenga yekutanga, it was just a normal Honda Fit, asi ndakanzi motikari iyoyo ndaifanira kuipa tsano vangu. Asi tsano ava pavanhu vandakazopa motikari ndivo vasina kufa. Vamwe vose vandakapa motikari vakapera kufa. Saka ndakabva ndachizodzokera kuZimex ndichida kunotaura nemuchinda uya, handina kumuona. Ndokubva ndachizorova motikari ndakati kumarondera. Ndichinosvikapo paprice ipapo, mudhara uyu ainge achinzi Stole, ndozita raainge akatiudza kuti ndo zita rake iroro. Ndakasvikapo paprice ipapo ndikati ndiri kutsvakawo vaStole, ndini muzukuru wavo. Ndakabvunzwa nevamwe varume vechirudzi vandakasangana navo, vakandibvunza mibvunzo yakawanda chaizvo. Vakanditi panapa munhu anonzi Stole ngatimuzive. Pakamboshanda umwe mudhara ainge achinzi Stole, but akazoshaika kudhara. Ndikati saka ndoita sei panapa. Ndakadzoka zvekare kuHarare, ndakatanga kufamba mukoma. Munhu wandakaudza zvose zvakaitika, ndakaenda kuMbare kuya kunotengeswa maherbs nen'anga, ndikanotaurawo neimwe n'anga. Ndakaiudza zvose zvakaitika, ndikati handidi kuti munge muchiudzawo vanhu, asi ndiri kutsvaka munhu anokwanisa kundibatsira because mari iri kungoramba ichiuya kwandiri. Ndopa ndakaudzwa kuti ndainge ndakajoina inonzi Satanism. Kune kuromba neSatanism. Saka Satanism ndo yandainge ndakajoina yekutengesa muviri wako, ndainoramba uchingoita mari. Vakanditi ivo vainge vaine imwe n'anga yavainge vachiziva. N'anga iyi vakati ndeye kuMozambique ndo yaipota ichivapa mishonga iyo yavainge vachitengesa yelaki nemimwe mishonga yakasiyana-siyana. Vakati kana uchida ndinokwanisa kuronga kuti unge uchizoenda kuMozambique. Vakandiudza kuti mwana wavo ainge achazoenda kuMozambique. Izvi zvakatora kanguva mukoma, ndikatombodzoka kunoko kuJoni, ndikatotsvaka pekugara pakanaka. Ndopa vakabva vachizotaura neni vakati muzukuru mwana wangu ari kufanira kuti anga achienda kuMozambique. Ndakaenda kuMozambique. Tichinosvika kuMozambique mukoma,
mushure mekunge ndasangana nemwana wasekuru vaya tikabva tichizoenda kuvillage kwacho ikoko. Takazoti tasvika pamusha pen'anga, vakatanga vabatsirwa. Ndikaona kusimbiswa kunoita n'anga dzinotengesa mishonga nedzimwe dzinoita zvekushopera. Vanotosimbiswawo nedzimwe n'anga kuMozambique. Nguva yangu yakazoti yasvika yekuti ndike ndichipinda mumatare. Ndakabva ndanzi ndainge ndakaromba nenzira dzainge dzisina kujairirika, inzira idzo dzinoshandiswa kunana Nigeria kana vachiromba izvi zvekuti unoodzwa one of your body part woita mari, zvikanzi zvinenge zviine satanism mukati. Saka vainge vachida kushandura satanism yacho iyoyo yekuNigeria kuitira kuti ndikwanise kuzogara zvakanaka kwava kurombera pedu pachivanhu chatinoziva. Ndakazonzi ndike ndichiita chisungo nedare ravo. Chisungo chandakaita ndechekuti mukoma, kana ndafa mweya wangu unotorwa ndobva ndachizoitwa chikwambo. Chikwambo ichi chandichazoitwa chinokwanisa kuzotopiwa umwe munhu anenge auyamo mudare mavo achidawo kuromba, zvichireva izvo kuti ndichange ndichizoshandiswa kusvika ameno narini narini. Saka vakati kwandiri vaida kundigadzira mari irambe ichiuya kwandiri. Vakati asi kukugadzira kwandichaita zvinoda kuti unge uchiita magamba ako. Ndinoda kuti unge uchitenga motikari 3, asi kana wotenga motikari, chitenga motikari dzepamusoro-soro, motikari dzekuti kana ukaipa munhu motikari iyoyo anofara zvisingaiti, haakwanisi kuti ange achiiramba. Motikari iyi unofanira kuti unge uchizoipa motikari iyoyo imwe neimwe kune munhu waunofarira. Saka ndakabva ndatenga motikari idzi ndakadzitenga muSouth Africa kunonzi kuWebuy cars, one after the other. Ndatenga motikari mukoma yekutanga ndakaipa bamunini vangu. Bamunini ndakati ndavapa, ndakaita sekunge ndainge ndichingovatendawo, ndikati ndimi makatichengeta kubva tichiri vana vadiki. Ndikapa zvekare imwe cousin brother yangu uyo watainge takambogara naye pandainge ndichiri kuDanoni. Ndikabva ndachizopa elder vekuchechi kwedu, elder ava mukoma ndakavatengera zvekare motikari. Saka wose wandainge ndichipa motikari saelder ndinorangarira mashoko avo vakafara zvisingaiti, vakati Mwari andirangarira. Asi chokwadi ndechekuti mukoma, vanhu ava ndo vandainge ndasarudza kuti vange vachizova zvipoko zvangu zvandainge ndichazoshandisa kuti zvinge zvichizondichengetedza. Vakafa. Ndainge ndiine mhiko yekuti ndaifanira kuzopota ndichirara nemapenzi kana nguva yakwana. Kungodarikidza zuva iroro usina kurara nebenzi, waitotanga kutopenga iwewe pachezvako, zvinhu zvinenge zvapanduka. Ndakagara mukoma nashi ndikagara. Makati mava mugore ra2024 ndakatobuda zvakanaka-naka, wainge uri usiku. Ndakatodhileya ndikabva ndaenda mutown muJoburg muCBD ndichitsvaka benzi. Saka ndakati ndichinonobata benzi ndava kuridhonza kuti ndinge ndichienda naro mumukoto kuti ndinge ndichirirepa. Pakangokaruka pabudikira chivheni. Saka chivheni ichi mapurisa iwawo I'm not sure kuti vakazviona here kana kuti vakangonyumwa, because vakatotanga kutoridza siren ndobva vamhanyisa motikari yavo vakauya vakavheneka mumukoto muya. Iniwo ndakabva ndahwanda. Benzi riya rakabva ratongobuda mumukoto richitiza rakananga kumapurisa, but sebenzi rakatongodarika apo painge paine motikari yemapurisa rikatongoramba richimhanya richienda. Vakaita nguva mukoma nashi vakangopaka vakavheneka. Vainge vakatopaka pakati peroad mukoma vakangovheneka mumukoto. Hameno kuti chiwo chakaitika musi iwoyo. Vaita nguva yakareba kudaro, ndo pandakazoona motikari yava kurevhesa ndiyo kwe ichimhanya ichienda. Ndo pandakazobuda, ndakangoti ndichingonobuda, ndokubva ndatongobatwa mukoma. Ndakabatwa nezvivakomana zvivana nyaupe. Zvandibata kudaro zvakabva zvanditorera foni. Ndainge ndisina mari, ndainge ndingori nemaprotector andainge ndiinawo muhomwe, zvikandorova mambama. Ndikatiza, asi havana kunditorera makiye motikari. Ndakamhanya ndichienda kumotikari yangu, but kubva zvandainge ndakatanga kuita mhiko dzandaiita mwedzi woga woga,
handina kumbogara ndakasangana nechiitiko chakaitika ipapo. Ndaitongoziva kutoti ndiri munhu akatongochengetedzwa nezvinhu zvake, but ipapo zvakatadza kundichengetedza zvinhu zvangu. Mukomana She ndakabva ndachizodzoka kumba. Pandakadzoka kumba, sezvo ndainge ndisinawo foni, handinawo kumboita hanya dzekuti ndinge ndichikontakta sekuru vekuMozambique vainge vakandibatsira pamhiko dzangu dzitsva. Ndikabva ndagara nerimwe zuva mukoma, ndipo pandakabva ndachizoenda kune rimwe prazi. Ndainge ndava kuda kuita zvekurima muno muJoburg. Ndiri munzira ndichienda kuprazi ikoko, ndo pandakaona bamunini vainge vakamira pakati peroad. Vainge vakapfeka sutu iyo yatakavaviga vakapfeka. Handisi kupenga zvinhu zvandiri kutaura izvi zvakatoitika. Motikari yakangobreaka mukomana She. Ndainge ndichimhanya ipapo, speed dzangu usually 120 ndo maspeed angu iwawo andinenge ndichimhanya, but motikari yakangomira. Ndokubva ndatongovaona vainge vakatongomira kumberi kwangu. Ndokubva vatanga kundinongedzera. Ndakarevhesa ndikadzoka kumba. Usiku hwacho ihwohwo nanhasi zvichiri kuitika, ndinovaona vanenge vakagara pacheya. Kunyange ndikanzi ndinenge ndakarara mubedroom, pandinovaona vanenge vakangogara zvavo pachituro chavo vakabata newspaper ravo. Asi newspaper iri mukoma rinenge richiita sekunge rinenge rabva mukunyikwa muropa, nekuti rinenge rakatsvuka ropa richitoyerera ropa. Brother Nasha, handisi kupenga zvinhu izvi zviri kuitika. Dzimwe nguva cousin brother yangu ndinomuona, pandinomuona mukoma anenge ari muprazi kudaro, anenge achishanda, but anenge achitaura zita rangu achiti handifana kuti ndinge ndichishanda. Otaura zita rangu sekunge ndini murungu wake, but anenge ari muprazi remagrape achitomhanyisa tiketi rake. Kana apedza kushanda ndopaanonditarisa. Kana anditarisa kudaro, anobva abvisa ganda rekufesi kwake oramba akanditarisa. Ndakamborohwa naelder mukomana She. Ndakarohwa naelder ndikaita chimumumo kuda kwe2 months ndisingagoni kutaura. Semunhu zvake ane mari dzake, ndinozongoraramawo nekuti kana ndichida zvandinenge ndichida ndinokwanisa kungo-order online. Upenyu huri kufamba, asi mukoma zvinhu izvi zviri kuitika handichazivi manje kuti ndini here ndiri kurasika njere, zviri kuitika zvechokwadi here. Muzondipostera nyaya yangu mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kune avo vanenge vachida upfumi, tsvakai upfumi nenzira kwadzo. Ndapota nyaya yangu munge muchizoitumidzirawo, munge muchizoiverenga, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedwe. Ndo nyaya yavo. Hanzi zvakaitika vakatengesa chigunwe chavo. Hanzi vakasangana na agent wacho. Agent uyu vari kuti ivo vakasangana naye paZimex. Kana kuri kunziwo zvakaitika kwauri, kana kuri kunziwo wakamboedza kutengesa chigunwe zvikaramba, uyai munge muchitiudzawo kuti chii chakaitikawo pamakamboedza kutengesa, whether you were successful or not. Ivo vari kuti vakanzi vange vachitenga motikari 3. Motikari idzi dzainge dziri dzekuti kubvisa chivanhu chesatanism yekuNigeria vachichiisa muchivanhu chekuMozambique neZimbabwe kuti vange vachikwanisa kuzoraramisana nazvo zvinhu zvacho zvinenge zvichivapa mari. Hanzi ndakanzi unge uchitenga motikari dzekuti kana munhu ukamupa motikari iyoyo anongokuti Mwari makanaka, haangambovhi akairamba motikari yakadaro. Akomanaka zvakaoma hazvo vedu we. Yakambonetsa nyaya iyi yezvigunwe. I am inviting whether unoshanda kuZimex kwacho ikoko, kana kuti wakamboedza kutengesa chigunwe zvikaramba, kana kuti wakatochitengesa, kana kuti une hama yakatengesa, uyai kuinbox kwangu Brother Nashi ndo zita repage, kana kuti kuTikTok Brother Nashi zvekare, then we can share nyaya yacho panapa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso.
hanzi mukomana chimakadi zvenyu, please post my story. Makavika uchitupa changu. Ininiwo ndakaroorwa padainge ndine 16 years. Ndakatadza kubatira pamuviri for nearly 9 years. Mukomana ndakazoti pandakasangana nezita rangu rainge rakanyorwa rakaiswa mumbiya mune imwe rumu iyo yandainge ndisingatendedzwi nemurume wangu kuti ndinge ndichipinda murumu imomo. Nemurume wangu mukomana takasanganawo kuchechi. Vabereki vangu vakafara pavakadaidzwa navamufundisi vakaudzwa kuti vabereki vemukomana akazova murume wangu vainge vasarudza ini pavasikana vose vainge vari muchechi kuti ndinge ndichizova muroora wavo. Amai vangu vakangoti vachingosvika pamba vakatanga kupembera nekupururudza because tainge tiri varombo vekupedzisira mukoma. Saka takabva tachizoenda kwavamufundisi zuva iro ratakazosangana inini nemurume wangu. Takati tasangana ikoko, I could not even believe it kuti ichokwadi zvainge zvava kutoda kutoitika kuti ndainge ndichazotoroorwawo nemukomana ainge achibva kumhuri yevanhu vainge vaine mari kudaro. Ndakaroorwa mukomana zuva remarooro pakachita sekunge ndiwo wainge uri muchato. Vanhu vekuchechi vakauya vakaungana, vanhu vakadya vakapembera. Ndakaroorwa mukomana vakazotodzorerwa mari nababa vangu nedzimwe hama dzababa because zvakanzi mukuwasha haafaniri kuti ange achibhadhara mari yose, achipedza anofanira kuti ange achizosara aine chikwereti. Asi murume wangu iye ainge achitoda kutobvisa mari yose kusara pasina kana chikwereti. Zvadaro takazotanga kuita wedding preparations and arrangement. Hama dzangu ndainge ndichifara ndichiti ndiniwo here ndava kuda kuchata. So we chose a venue. Asi vakazokumbirwa nevakuru vekuchechi kuti tinge tichizochatira pachechi nekuti initially tainge takati just a few people were supposed to attend the wedding, but vamwe nemapastors ekune mamwe masangano emuchechi kune mamwe maprovinces vainge vakakumbira kuti vainge vachida kuzoti vange vachizovapo pamuchato wangu because vabereki vemurume wangu vainge vari vanhu vainge vaine mari yakawandisa. Saka kuvenyu kwatainge takasarudza vakabva vachizoona kuti vanhu vainge vasingazokwani kuti tinge tichizoitira muchato ikoko. So murume wangu akazogara neni pasi akati totongoita zvido zvevakuru vechechi. Takazochatira pacenter pahead office yechechi yedu. Kwainge kwakazara vanhu mukoma. Musi wacho iwoyo kwakatoita sekunge kwainge kuine rimwe zifunction rechechi. Vanhu vakadya kusvika vava kuita mudumbu nekuda kwenyama yainge yakawandisa. Takauraya mombe 10 mukomanashi, mbudzi 2 uye zvekare huku idzi handingatauri. Mukomanashi painge pakazara vanhu vemunharaunda imomo uko kune center yechechi yedu vaiuya. Mutemo wainge uri wekuti hakuna anorambidzwa zviya zvokubvunzwa kuti tinonamata newe here iwewe kana kuti kwete, zvainge zvisina kana basa. Kumusha kwedu kwakatumidzirwa bhazi. Vanhu vakabva kumusha vakatsikirirana vachiuya kumuchato wangu. Takaenda kuhoneymoon mukoma. Nekuda kwemari kuwanda kwayo, vatete veku-UK vakati ivo vaida kuti tinge tichizoita honeymoon yedu ikoko ku-UK. Vamwe vatete vakati no, munouya kuno kwandiri kuAmerica. Apa vainge vachiita makwikwi pamuchato panguva iya yekuti zvipo zvainge zvava kubviswa zuva remuchato. Saka vakabva vachizonzi sezvo mose muri vana tete, imimi zvatava kuita, vana ava vachatanga vaenda kwavanoda for their honeymoon asi vachazoya vachizokushanyirai. We went to 4 countries on our honeymoon. Tikazogumisidzira nekuAustralia uko kwainge kuchigara bamukuru naamai guru. Mukoma, it was a wonderful time. Ndichigara muhotel. By then ndaifungidzira kuti nhumbu yainge yatobata. Takadzoka zvedu kuZimbabwe asi takagara mukomanashi tikagara. Ndakasvika pakutanga kutsanya ndichinamata ndichichema ndichiti Mwari dai maita kuti ndinge ndichibatira pamuviri. Asi chaindinetsa ndichikuti murume wangu ainge asina kana basa nazvo. Ndikangoti ndo zvaindisimbisa zvakaita kuti ndige ndichiramba ndigeremo mumarriage.
kana vari savamwene vangu vaiti vainge vasina kana basa nazvo kuti ndaita mwana kana kuti handina. Vakanditi ivo vakatotorawo nguva yakareba vasati vazoita mwana, apo pavakaroorwa nekuchata navatezvara vangu. Kana vari savatezvara vaisimuka voti ina handidi kana kunzwa munhu anonetsana nemuroora wangu. Chainge chichindinetsa ndairota ndechisika bonde ndavatezvara. Saka ndaingota zvimwe kuda kurota kwandiri kuita uko, maybe nekudawo kwekuti ndine shuviro yekuti dai ndakwanisa kuzvarira murume wangu mwana. Pamwe watova musikanzwa wapinda mupfungwa dzangu uri kuti ndinge ndichizorara navatezvara. Ndakatomba vaitira maactions, vakandibata ruoko rwangu vakanditi muroora, ndinozviziva kuti zvose zvauri kuda kuita uri kuda kuzviita mustress, hazvina kana basa, whether wazoitira mwana wangu mwana kana kuti hauna, isu tinongokuda, ndiwe muroora wedu, and usafa wakafungidzira kuti pane achazouya achizotora chinzvimbo chako nekuti uri muroora wedu. Mukomana ndakagara mumarriage. Ndakazoti nerimwe zuva ndakapinda muroom yandainge ndisingatendedzwe kuti ndige ndichipinda. Baba vainge vasipo, vainge vakaenda kuChina kunohodha zvinhu. Tainge takabva mukupihwa maini, vatezvara vangu ivo vainge vachiita zvepolitics. Saka vainge vakawana mine claim, vakabva vachizopa vana vavo vose kusanganisira ini nemurume wangu. Saka akaenda kuChina, pane zvaainge achida kutenga direct kubva kuChina. Asi popamba ndo pandakatanga kuona magudo. Ndaiona gudo mukomanashi, ndaiti kana ndichiona TV ndaiona panze gudo richitofamba paloni. Zvaindinetsa nekuti tainge tiine imbwa dzairuma ende dzainge dzisina kana mafanisi, but imbwa dzaisamboukura kana kuratidza kuti pane zvadziri kuona panze. Mukomanashi ndakazoti wava usiku, ndo pandakanzwa izwi rakanditi enda unodongorera murumu yausingatendedzwe kupinda. Ndakafamba ndikaenda kurumu ikoko. To my surprise mukomanashi, ndakati ndapinda mupassage ndikabva ndachizoona kuti dome remune imwe spare bedroom yaainge akanditi handitendedze kuti ndige ndichipinda imomo, dora inge rakavhurwa. Ndichinopindamo ndo pandakabva ndachizoona kuti mainge muine mubhedha wainge wakatonaka, uye zvekare maitova neka mini fridge, ende mainge muchitoratidza kuti munogara munhu. Machira ainge awaranyurwa kuratidza kuti painge paine munhu ainge atomborara akamuka. Hamene kuti chichakati ndige ndichidongorera pasi pebed. Pandakadongorera pasi pembedha mukomanashi ndo pandakabva ndachizoona kuti painge paine mbiya yainge iripo yainge yakagadzikwa pasi pebed. Pandakabva ndachizotora mbiya iyoyo ndakaona kuti mumbiya mainge muine zita rangu, mainge muine munhenga wainge urimo, uye zvekare mainge muine madonhwe eropa ainge ari kumasaidi kwembiya. Ndakangofenta mukoma, ndakaita 2 days ndakafenta. Murume wangu akazofonera vamwene vangu vakazouya, ndo vakauya vakazondiburitsa murumu imomo ndichinzwa kuti handina kana simba. Vakangondiburitsa vakandiradzika pamubhedha. Ndakaita wiki ndisingadye ndisingamuki, ndakangorara pamubhedha. Murume wangu akazouya, ndo paakabva achizondiudza kuti iye kuromba kwaakaita akaromba kuburikidza nababa vake, uye zvekare baba vake vatezvara vangu vakarombeswawo nababa vavo vainge vaine dumwa. Ainge ari munhu ainge achizivikanwa nenyaya dzekurima kuvillage kwavo, saka vaiva nedumwa rekuchengetedza zvirimwa zvavo uye zvekare nekuchengetedza zvipfuwo zvavo. Saka dumwa iri ndo ravakazogumisidzira vava kupira kwariri. Ndikaudzwa kuti mbiya iyoyo ndainge ndakaiswa zita rangu mumbiya nekuda kwekuti ndainge ndisati ndaziva secret yemumuri. Saka voice randakanzwa rainge riri voice rechikwambo chainge chandigamuchira semuroora mumuri, ende chikwambo ndo chainge chakavhara kuti chibereko changu chisakwanisa kugamuchira mbeu ndige ndichizokwanisa kuita mwana. Mukoma, nanhasi uno tinopira kuchikwambo. Kupira kwatinoita tichiita zvechivanhu, kuchechi tinotoenda mukomanashi, ende pamba panotomboitwa masemoni. Pamba vanhu vanotombouya vachinamata all night prayer, Bible studies. Asi mukoma, chokwadi chiripo ndechekuti ininiwo ndakaroorwawo mumhuri vanoita zvechivanhu, but chisiri chivanhu chiri straight,
havapiri kumidzimu yavo, vanopira kuchikwambo. Neniwo ndinofanira kuti ndinge ndichizodzidzisawo vana vangu kuti idzi ndo nzira dzemadzitateguru avo. Asi mukoma pose patinoendesa mari dzemadonation kuchechi, ndinobatikana nekuziva kuti mari idzi dzatinoendesa kuchechi, vanhu vanogamuchira zvavo, vanofara kuti muchechi tine mbinga. Kunyange zvikanzi panenge paine mapledgings, vanhu vanotoziva kutoti tine mbinga dzedu muchechi dzinokwanisa kukava gap, but imari dzehurombwa idzi. Mukoma nashe, hama dzangu handidziudzi kuti izvi ndo zvatinoita. Panokwanisa kuti hama dzemurume wangu dzikaungana, panotengwa mbudzi. Mbudzi kana yatengwa inongosungirirwa pamuti, inodyiwa takatarisa nezvinhu zvatinenge tisingaoni. Pachivanhu chedu zvinoita here izvi mukoma kuti semuroora ndinopotawo ndichienda kumakuva ndichinonotsvairiswa makuva, uye zvikare kuchiitwa zvikare chivanhu ikoko. Ndakaitiswa chivanhu mukoma nashe pandainge ndiine pamuviri ndikanzi kana ndikasaita chivanhu ichocho nhumbu ndaisazoitakura kwemwedzi 9, uye zvikare ndaisazozvara mwana anorarama. Saka ndikabva ndachizoita chivanhu chacho. Ndiyo secret yandiunza pano, hakuna hama yangu inozviziva. Ndoramba ndakachengeta here secret iyi kana kuti ndotaura. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndo chivanhu chekwavo icho. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with a comment section.